Drive Time Star this week. Indeed, it's hashtag a Drive Time Star this week on your leading radio station, Star FM, sounding good all the time. And maybe I should bring it back and say Drive Time Stars, because in the studio we have the man of the moment. The super talented Oriano is in the studio together with Sunshine. We love hanging out with the stars, man. 0772162651. You can feel free to connect with us if you have any questions, or maybe you just want to show them some love. You can do that on our WhatsApp platform. Hashtag Drive Time Star on a Monday. Oh man, there's a lot to talk about. Oriano, a lot has been happening, right, in your world. And I can't believe that this is your first time on 3 to 6 Express. Yeah, and first time. And you know why? Yeah. Let's talk about the journey, how Oriano took off. Tunaziva kuti manga magara muchingoimba here makatanga kuimba mune makore mangani, do you remember? And also talent team akai discover megere kana kuti there was someone akatokuti but wangu ukambotora nguva ukamborekoda unogona kutiza nechinhu. Inini chandobhiliva ndechekuti zvinhu zvakawandisa zvinoni community. Ndirikunzwika? Yes, I can hear you now. Zvinhu zvakawanda zvatisingaoni isusu zvinoonekwa necommunity. Saka inini chandinotenda ndechekuti talent yangu yakatanga kuonekwa necommunity before inini ndatanga kurealize. Ndo vakatanga kudiscover kuti apa. So community tikutotaura vanhu vari munharaunda. Yeah, tikutaura nharaunda, tikutaura church, tikutaura kuchikoro. It's a community as well. Wow. So maimba here muchurch and even nyango kuchikoro maitoimba zvakudaro. Yeah, kuchurch nyango inaizvo nditori mimbi mukuru. Ndiri mimbi wasi. Kuchikoro taimba. Chitoridza nemadesk. Wow. Nyaya yemadeski inonesa ndinonda itoridza madeski. And you know, from now having the community identifying your talents, do you remember the first time kunyora song uchitopinda mustudio uchiti I think song yabikika yaibva, it's now ready for people to consume? That was 2019. 2019. Chibatsirwa nemukomana arabanonzi Sunshine. But taisambonyanya kuchitora serious yanga nguru munoza uri mudiki unenge une kapressure kekuti dai zvangoita vamwe vachitudza kuti chimomira. But it was 2019. Yeah. Nice. Now, Sunshine, I'll just, allow you to jump in there. So 2019, this is your first time linking up with Oriano. Chi chakakunakidza muchiteerera voice rake muchinzwo zvanga anyora. What stood out? It's more like pandakatanga ulinga na Oriano. In fact, pakafa Soldier Love, right? Yeah. Art rekwa Soldier Love ndakaroona pana Oriano. Inga this guy arikuita same zvaita Soldier Love, because Oriano anokwanisa kucreate chinhu achingonzwa sound. Ana need yekunyora pasi. Anyore pasi zvinhu zvake. Usadaro. Anyore pasi. Urikutaurirwa ichokwadi? Sure. Saka ndakangoona kuti this guy inga ane talent. Akanga rina sound. Yes. Ndobva ndataiona ngatishande. Ngatishande ndo patikaita first song yedu iyoyo. Yes. Then that's nice. Yeah, and you've worked with a lot of artists, right? And mukushanda nevaimbi vakawanda. Pane paunomboti here mabika song muri mustudio and then instantly muchitobika mati song yari yedi kuti releaswe and you can tell that this song is going to be a hit. Have you ever been in that, situation yekuti unotobika song otonyazoona kuti team ndikupromise the song is a hit song? Yeah, zvakaitika pane song Areka. Yes. Yeah. Featuring ndakangoti this song is ndakatomboramba kuzvibhiliva
achiramba zvinoita here ndikati this is it song. Wow. Yeah. In case you're just joining us, I'm sure you can pick that we have two stars in the studio. We have Oriano. We also have Sunshine, one of Zimbabwe's most amazing producers, super talented as well. We're hoping to get Bosiala in the studio because I know Shanda Mese pa song inonzi Madena Denga, and I think Tulombo Timboya so Tauraneja because song yaje yakatakura mashoko makukutu. Adena denga ndiani Oriano? Kudena denga pepe kuna kunzi ndinenda denwa specifically. But chirevo chekungoti sometimes unogona kukanganisa munhu ndiona Mwari. Let me give you an example. Ndiri munhu anoverenga Bible zvakanyanyisa. Pane pekuti Mozisi akasekwa nanzodzi dzake. Mwari akatsamba wakaita maperembudzi. So ndo zvandichingodza kutaura kuti unogona kutodenga kana kukanganisira munhu akadiwa naMwari. Inoita problem kwauri iwewe. Kudena akasarudzwa. Yes. Kudena akaiswa padhuze naMwari. Ndo kudena denga. Nice. And connecting with say colors, makazvifambisa say kuti muzolinka, and iwo ma collaborations munomafambisa say, do you write a song first and then you feel kuti iruda ka touch ka Bosiala? How do you go about it, picking a collaboration with artists? So chinoitika ku camp kwedu Oriano team. Ini basa rangu ndiri kuimba chete ndiri. Okay. And siri ndinoshuta ma videos and siri ndinotaura nevanhu and siri ndinotsvaga mari. So you have a team. Saka pese patinofila kuti tapedza song kune mukomana Sunshine shelter ndovana akagarapo ndianoti right, I think the song takaisa ningi inobuda zvakanaka, takaisa ningi inobuda zvakanaka. Zvokuti sometimes ndiri kuona kuti ndozvamaronga wotonzi ndotozoona kuti maybe zvavaronga asi zvavazoita pekuti panongonenge tatovimbiswa kunzi tichakupai collabo naningi ndisewa Sunshine anenge adaro nditi but ndotozoona kuti aiwa handisi collabora patozoiswa ningi. Saka I think question iyoyo munhu anogonyatsoanswer kuti pama-collaborations vanopika sei ndi Mr. Shelton. Yeah. So and I think it takes a lot of humility, right? You being, the star, you're the brightest star in the room because you're Oriano, right? You're the talent, because you're the voice at knows why yes, Sunshine, but what knows the one Aripamberi, Peja Biquandiwe. So it takes a lot of humility, I would like to believe, to then say Abapan, take a big seat and allow you to just, run with it. So Sunshine, let's also talk about that energy and I guess sometimes the pressure that you also deal with coming from different artists. I know my personalities because I would like to believe how is that as a producer? Ndizoti ndingashitaura ndichitelebi but masongs ake mukomana akaimba nditya ndinoteerera ndonzonza okay saka voice raningi ndonokwanisa complimenta netype yechinhu chatakagadzira like titone masongs ari kubuda kuti sorry ekutoti ndakatoona kuti this type of music iri kuenderana naningi. Tine macollab second song iri kuteera izvezvi i-collaboration futhi artist futhi ari so and that type yakatosiyana nedatanchita mazvezvi. Yeah, and that's also what I wanted to talk about. Yes, to then say, but creating a sound for Oriano, because he's got a very unique sound, and you can't pin it down to then say genre and was that deliberate? Because you're not putting him in a box to then label him as, say, a hip hop artist or an Afrofusion artist or he's just an artist. Yeah. Because inini vanhu vanondizivisa semunhu wedhanso. Danzo chete iwa saka Oriano anokwanisa kuimba chidhanso futhi but pa Afro fusion ameno andizotanga say wow. On 0772162651 someone is asking on our WhatsApp platform that it's important asatabuda studio kuti ambotudza kuti akomana
Nama performance, Anzi, you killed it. And a lot of people are referencing that one particular performance, Yaguma Nama. Let's talk about the preparation. How many days did it take for you to prepare for the set? I think it took 3 days. 3 days. So for 3 days, I think they took an hour per day. Yeah. So to go to 3 hours. Yeah. And I remember you were working with Spirit as well. Do pampa buda Zampele pabunda. Tichitobvunza chiti saka Zampele zvinoreve chirudzi chaari kutaura Oriano but taingovhaiba Zampele. So chirudzi Zampele ndimi keviji. Munoisa ndimi mumasongs amana Oriano ari kuita indimi keviji dzekuchechi kwandinopindira ndimi. Saka Zampele zvinoti Zvisinga Gume. Zvisinga Gume Zampele. iSong yemweya inotoimba kuchechi dream story. Saka kuchechi kune nguva inonzi Pentecost. Yes. Inotonzi Pele Zampele. Meaning to say Zvisinga Gume. Bama vamatora vamaisa imomo isu tabva takomborerwa tikanakirwa nazvo. That's amazing. And I think that's also something that makes you unique in a way, right? The way you write your music. I've always struggled with makarima mpoto. Ndikati mpoto munogorimwa sei? Kumuromo munonzi chimpoto munhu angatore badza here opinda naro mupoto. Zvinorevei kuti makarima mupoto? Ndinoimba zvirevo Zvirevo. Zvinenge zvichiedza kutsanangura kuti uri kuruma ruoko kufida, biting the hand that is feeding you. Ndozvinoreva kurima mupoto. Mauri kuda kubikira munhu unofanira kupa chikafu. Ndomaoko wanenge wakutanga kupara futi. Saka chiri kukupa upenyu ndochawakutuka futi. Chiri kukupa raramo ndochawakuita nyonganiso nacho. Saka ndokunonzi kurima mupoto. Wow. The leading radio station in the land. We are Story Fan, and thank you so much for your messages that are coming through, and we appreciate it. Oriano with us in the studio together with Sunshine, and a new track is out. Oriano Say Colors and Sunshine Kanon's Madena Denga, and he was just telling us kuti Madena Denga inoreve. Now with Say Colors, makazvifambisa sei pakuzobika song mama nyora song megere vabva mama pamukati ndo zvandafunga izvi kana kuti makatosirana zvidimbu kusvikira song yazobatana. Oriano anonyora song. Yeah. Apedza then ndotsvaga artist. Yeah. Ndofuna Bosiala. Bosiala ndo zvatinazvo. Uye mumbonzwa. Bosiala wakanakirwa. Andofana akaipa talented. Yeah. Angarambe kupinda pachinhu chakadai. Oh yes. Ndobva nyorawo then akauya kustudio recorder. Yeah. Tosonzwisawo mukomana. Yay. That's amazing. That's amazing. We have the team here in the studio, Oriano and Sunshine. They just, sharing their creative process. Bika Madena Denga featuring Say Colors with us here. Now, the question that a lot of people, have been throwing out there is, Oriano, I don't draw inspiration here from Mukoma Japreza. A lot of people will always ask that question. And how do you feel when that question, lands in your ears, or sometimes it's a comparison? I think everyone because do you know kuti nini I'm one person wekuti kunyange pakatanga kuti debates vanhu vachitaura kuti Japreza anokundwa nani kana kuti Japreza akazodai isu ndogona kutopamba because atidwa kutambireko ndozvandiri ndopamba because ave tinovatora sababa vedu ndibaba veOriano music, you understand? Saka pazvinotaurwa paipe inini zvinondifadza, sometimes zvindirwadza because ndakambotsanangura kasingaperi kuti pamunotaura nezveJapreza inini ndiri mudiki list iroro handikwani
haifanire kuita comparison haifanire kuita musatotienzanisa ndekuti hazvitogoni keviji because inini chinhu chandakanzwisisa muindustry yedu hakuna room for competition. I love that. Hakuna, there is no room for competition. Kana uri upcoming artist seni so une pfungwa dzekuti wakapinda muindustry uda kukompita your own pinda une pfungwa dzekuti there is a room for growth. That's true. Not competition. Yeah. I can't compete with anyone. Yeah. Vanhu vakuru. You are in your own lane. Nditoro mudikiro. Uri kutopindawo muspace uchidiscover zvinhu zvakawanda. Zvakawandisa saka hakuna chinonzi room for competition in this industry and kune only a room for growth. You can only grow. You can't compete. Saka question iyoyo vanhu ngavabate zvakanaka. Musafe mara ndikombea na Japres to be specific ndikanyatsobudisa kuti Japres munhu mukurusa by far. Wow. It is that humility that I was talking about as well, and our messages are coming in fast and furious. This one also saying Oriano is extremely talented. I love his sound and the way that he's diverse. This one also coming in says Pedzama Sports, thank you so much for that. And your performance also in the UK. I remember you had a fire, super explosive performance yamagaita Navimbai. Navimbai kanoti zvakazongo chemistry yacho haina ndikutoinzwisisa kuti ichemistry yepa stage chete here kana kuti mama tomboita ka training tichani chakatrainerwa ichi. Alright, so zvinoitika kazhinji kana tichienda kuma-performances kwete kuma-shows tinopatsanura zvinhu zvekeviji kune inonzi show kwete inonzi performance because lately ndiri kureceiva ma-compliments ma-messages vachiti uri kuya kuno toda kuti uite zvakaita kunama kana zvakaita kufest but I can't do a performance show. I want you to understand. Pane a certain standard rekuti rinofanira kunge riripo rekuti inini nyange ndakakuimbira unozvinzwa kuti apa paimbwa. Look what we did kunama. That was a performance. That was not a show. Zvinhu zvanga zviri in line. Pane pamwe pekuti unogona kuenda kunhu KVG kwekuti PA system yacho kuti uimbe so KVG unopesera wangoti rega nditi ndo zvandadanirwa but aizobude se-performance. Saka I think when it comes to my performances tinorowa chaizvo. Look at Nama, look at Zimfest, look at July 1st. We made my performances. Because you are a well-rounded artist in the sense that you can dance, you can sing. Saka zvakawanda zvamunoisa pa performance yenyu, so vanhu vakazozviona izvozvo vakuti uyai mutiitire, but not knowing kuti inoda setup yakatosimba kuti zvibude. There's a certain setup it needed for me kuti ndiuye pamberi penditanga kutambira. I can even bring 30 dancers. I can. But andikwanise kukuvigira ma-dancers 30 on the stage inokwana mafull. Saka inenge ngori nyaya kuti we have to be careful pakupatsanura zvinhu kuti kune inonzi performance kuita show. Kana iri performance I don't want to lie, I'm a good performer. Ruzhinji runodaro kuti Oriano a good performer. Ndakazvigamuchira I am a good performer because I can dance. I can sing as well. You can sing as well, and let's also talk about the look as well, because you always make sure kuti nyangwe micheka yacho munoibatanidza zvakanaka. Do you have a stylist, or it's something that you've always been into, just the fashion sense and everything? Inino hangu ndandagara ndichida fashion, but tina anonzi creative designer. Wekuti Oriano ndianomira anonzi Papayado. So Papayado. Yes, saka is the one and only. Indimi futhi. I want no rest. I is that saka I was a fashion futhi singetarongedzwa for a specific event. Kana ri performance KVG and ndakapfeka sina kunaka. Unopfeka zvekimisa munotaiwa. Tina superstar pamberi pedu. I love that.
His name is Oriano with us in the studio. We also have one of Zim's finest producers, Sunshine, behind the production, Madina Denga Oriano with Say Colors. And you too can feel free to connect with us. Maybe you want to talk to Oriano. You've got nice words to share. You can call in on 0772 162 651. Now, Oriano, do you have like a favorite song? You're not iri padhuze nemoyo wangu. Ya, inini yangu akamboga. Jamari ndofari yangu. Yeah. Inini kamboga. Kutofurana Zampele dana areka. Kamboga inonditira zvakanyanyisa. Inini kamboga inondinakidza zvangu inini. Maitamba nodo ere. Iyo keviji unozoti one surprise. Yo one person atongozvigona kawana. Vanhu vaisaziva kuti kamboga ndeke. Vanhu vari kubvunza kuti kamboga. No, and I think kuti generation yenyu imimi indi kutoshamisika kuti yo mboga wakamuzivira ko because yangu generation inoziva mboga. Aiwa yako iwe. Taitamba ndodo kukura. Dada shota Taita manu always. Yeah. Ungati kutoziva kuti kamboga ndeke. Vanhu vanotoziva kuti kamboga. Msadaro. Strong FM, hello. Hi, how are you, boss? Maswera say. Taswera Jaganaka, we have a superstar in the studio. You want to talk to Oriano? Magadi mkumongo. Aiwa ndatenda mkoma, thank you so much. Aiwa ndatenda mkumongo. Bantu mababa. Dona, Star FM, hello. A bad connection here. 0772 162 651. You can call in for an opportunity to talk to Oriano with us in the studio. Madina Denga is out. We will press play in a little bit. Star FM, hello. Hi, Maswera say. Hello, hi. Yeah, I think our lines are congested. Star FM, hello. Taurai nai. Mkoma magadi. Alright, mkoma. Aiwa ndapanzwa mkoma. Aiwa ndapanzwa mkoma. Aiwa, thank you so much mwana wangu. Yeah, I understand. I understand baba. Mwari ngaropa Fatima zwenyu. Zampele. Ndatenda ngomo. Hello, Star FM. Hi, how are you? Quiz. Zvataramba ndozvarikita. Anotokumbe. Atoende nawo. Nay. 660-897-660-299, the leading radio station. We always say this, that music is not a competition, but it is a contribution. Each and every artist, arikuyachiratidza unyanzvi wake nenzira yake yaanogona naye kuzova kuvakompeya ndokuita sei. Star FM, hello. Taswera maswera boss. Taurai now. Yeah, mkoma murizei. Oh, aiwa, already. Murizei mlingirongo. Ndatenda mkoma. Inzwe. Wow. Kanonyadzo manje totokudonhedzera izvozvo hatikwanisi hedu kuita zvatanotoda kuita zvezvo tatitoda shamu asi tomudonhedza. At the leading radio station, Star FM, sounding good all the time. Oriano says, Kamboga.
ndingayatsonzoti apa ndabata namba. Well, the leading radio station, Star FM, sounding good all the time. Sunshine King, Snogubata Papi. I know that there are a lot of artists. But what do you know? Dainda was so paduze na Sunshine. Vambo batao mangoma, vambo nswao shatrubika. There are a lot of people that look up to you. How can they connect with you? Alon batapa phone number 0778 319 765. 0778 319 765. Kana kuenda pa page re Sunshine Family Studios Zimbabwe. All right, that's Sunshine Family Studios Zimbabwe. That's how you can connect with Sunshine, the producer. Oriano, musatmaenda tandongo nzoti ko madzimai serina. What do you say? Mavasi? Na madzimai serina right vangamboperekedza mama kwangu aenda. Hayo she's okay. Muvasimbisa kuti handina KVG muri sei ndandichafara kudai ndavaona ndangwati madzimai. Nice. And for us to get in touch with you, how do we do that? And do we have any upcoming projects? Amungana kutaura nezvavo for the rest of the year. Ndakutoona kuti September kutoda kuvharisa. Pamroti pakari imwe song of the year. Yeah, so far tine song yatoda bodisa. In fact yatoda kutoshuta video. Yeah. Yandataura collaboration. Yes. Ndiyatofana bodisa after this one. Yeah, yeah. Then maybe 2 more. Yeah. Yeah, for year Saka mukushanda. Masongs akawandi zvokuti ndoatongochuza kuti ainga ichibuda. This one is ready for release, yes. Oh, nice. Thank you so much. And to connect with you, boss, Oriano, on social media, how do we do that? My social handles, I'm going to run Oriano. TikTok with Oriano. There's like a Underscore. Facebook, Oriano. Instagram, Oriano. Street, radio, and Oriano don't show pachitube. Because in the rich superstar. I it's really yeah, in the rich superstar. I want that. Nice one. Thank you so much. We are the leading radio station, and the brand new track